Hence, I want to applaud the people of Zimbabwe from across our provinces for remaining resilient and focused. This has ensured that the neo-colonial overtures by our country's detractors through their pursuit of illegal sanctions has been a dead end. Under ZANU-PF, Zimbabwe has remained a strong and resilient democratic state, never to give into the whims of our former colonizers and erstwhile forces. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena inofanirwa kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. That's why you are here today. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unga wagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Well, zvamanje ndauya nenyaya yemukuru President Emerson Mnangagwa vane press conference yavaita paZANU-PF headquarters nhasi masikati vachitaura ivo kuti pane nhunzva dziri kuchinja mari dziri kuita kuti dhora redu remuZimbabwe, mari yedu yemuZimbabwe idzikire. Vanhu ivavo tichavakanda mujeri. Then poita pane avo vanhu vari kuedza kudonhedza nyika kuti zvinhu zvisaende kumberi, asi isusu tiri kuedza nepatinogona napo kuti zvinhu zviite sei zviende mberi, kunyange zvedu takapiwa ma-illegal sanctions. Ndo nyaya yandinayo panapa. Saka ndichaplaya clip mozvinzwira mega mukuru achita sei achitaura handitika. But before ndisati ndadaro ndiri kuti kana une business raunaro rauroda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apa. Kana une nyaya yaunayo yauroda kushambadzirwa futi ndibate namba dzangu ndo idzodzo handitika. Let's not forget all in one herbal medicine. Gwenzi ranetsa, ukaita musoro rinoshanda, ukaita musana rinoshanda, ukaita mudumbu rinoshanda, ukaita zvese zvirwere zvaungangofungire, zvirwere zvepabonde rinoita sei rinoshanda handitika. Saka bata namba dziri pascreen unotora gwenzi re all in one herbal medicine handitika. Saka rega tenzwe kuti mukuru vari kuti chii, zvakambomira sei, zviri kufamba sei. Hence, I want to applaud the people of Zimbabwe from across our provinces for remaining resilient and focused. This has ensured that the neo-colonial overtures by our country's detractors through their pursuit of illegal sanctions has been a dead end. Under ZANU-PF, ndinoda kutenda vana vevhu pasi rose munyika yese yeZimbabwe vari kuramba vakabata, vakashingirira, vachipusha gwara remusangano, vachifaitira kuti nyika iende mberi. Zvinova izvo zvaita kuti masanctions ari illegal aya ashaye basa, ashaye chiremerera. Saka muri kuwanzwa mukuru ari kutenda and is appreciating each and every one of us ari kuita sei ari kubata basa. Zimbabwe has remained a strong and resilient democratic state, never to give into the whims of our former colonizers and erstwhile forces. We are a country of unparalleled natural endowments. Our socio-economic development is irreversible. No one and nothing will reverse our development work and the gains we have realized so far. Comrades, our party constitution is our founding platform.
on which we all must converge and find footing. Hence, as seasoned and experienced cadres of the party, our service to the people must reflect leadership and guidance in the implementation of party policies, directives, and resolutions. Let us be consistent and persistent in all our party policies, programs, and activities. Let me read. Right, mukuru zvavari kutaura panapa vari kutaura kuti hanzi tiri tsamba inoverengwa uyezve tinotora gwara reconstitution yemusangano, uye constitution iyi ndo inoita sei inotitungamirira. Saka zvese zvatinoita tinofanira kunge tichiteedza gwara remusangano. Ndo zviri kutaurwa nemukuru apa. That our procedures, rules and regulations remain cardinal. Structures and every cadre of the party must seek to observe, respect, and abide by our constitution. Tinosungirwa tese kutevera gwara romusangano. Earlier this morning, I had the opportunity to witness the official opening of the Champion Foods Private Limited milling plant here in Harare. This and other investments are indicative of the growth of our economy, notwithstanding the various challenges we are facing under sanctions. Meanwhile, my government is determined to implement responsive interventions towards arresting speculative activities, inflation, price increases, and stabilizing the exchange rate. Equally important, our homegrown innovative solutions and hard, honest work remain critical to increasing production and productivity in every sector of our economy. This must see us Right. Hanzi kune vaya vari kungokumuka makuseni omva vatongoti chingwa chakwira, zvakati zvakwira, uyezve munhu ari kuoda chinhu $1 otengesa $10. Ndo vari kutaurwa nemukuru ava kunzi ivavo tichaita sei, tichakanda mujeri. Vari kungokwidza rate zvisina direction. Ndo vanhu vari kutaurwa nemukuru ava kuti aiwa muda kudzorera progress kumashure. Zvinhu zvakaoma kudai, so we are under sanctions, but we are trying our level best kuti zvinhu zviende kumberi. Yet pane vamwe vanhu vari kutobenefita nekuita sei, nekudhakwa kuri kuita zvinhu. Saka vanhu vakadaro ndo vari kutaura kunzi ivava ndo vanhu nhubu, ndo vanhu nhunzva-tunzva, ndo mharapatsetsetse dzatofanira kuita sei, kukanda mujeri. Right, mavanzwa mukuru, musazoti ndini ndakadaro, mukuru ari kutaura izvozvo nemo chaimo. Continually improving the quality of life of our citizenry and ultimately realize Vision 2030. My government will continue to roll out measures to address the negative effects of drought and the climate change. I challenge the party to take the lead at the cell village level to keep our grassroots updated and knowledgeable about the National Climate Action Plan, including promoting conservation agriculture methods, as well as building resilience and adaptive capacities in our agriculture. Comrades, at the regional level, Zimbabwe continues to register successes in various subsectors, including in the governance and the leadership. I take the opportunity of this session to congratulate the people of Zimbabwe. Right, abareka ndidzoke kumashure mbichana munyasopanzwa. Including in the governance and the leadership. Sorry. At the regional level, Zimbabwe continues to register successes in various subsectors, including
in the governance and the leadership. I take the opportunity of this session uzati makamirira to kunzwa kuti congratulate ndotaura kuti chii. Vahwanayo vahwani mangozvinzwira mega. I reserve my comment ipapapa. the people of Zimbabwe for yet another achievement as Honorable Chief Charumbira retained the Pan-African Parliament presidency. Makorokoto and Pepe, Zimbabwe. Right. Mazinzwira mega mkuru achitaura kuti although we are under sanctions, we are trying our level best to keep on fighting these illegal sanctions. Let me know what you think in comment section. Kuti zviri kutaurwa nemukuru izvi bo here kana kuti. Uyezve, what do you think about those vanhu vari kutora advantage of the situation, vakukwidza maprice, vakuita kuti dhora ridonhe, vakuita kungomuka vachingoisa rate yemusoro wavo. Ndo zviri kurambwa nemukuru kunzi vanhu vakadaro vanofanira kunzi vaite sei vasungu handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndo clip ranga ndanguya naro ndingokuratidzai mashoko ari kutaurwa nemukuru, ataurwa nemukuru nhasi muHarare ku ZANU-PF headquarters pavanga vachiita press conference vachitipa update kuti zvinhu zviri kumbonyatsofamba sei. Yet I've got another clip randaita futi ra VP Chiwenga vachitaura ivo kuti maproject by June anofanira kunge apera emumugwagwa. Saka kana usina kuona clip iri ndichaisa link mudescription wongonoona futi clip iro randitka. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Tosangana video rinotera.